Kusangana zvekwatiri kuita zuva ranhasi pano paUtindi TV. Zita rangu ninoitwa Elder David Kanjanda. Kune vari kufamba nesu panyaya yamukoma Brighton Madzivanzira, vaya vegrowth pamutsipa. Tinotenda kuti patakapedzisira kutaura tese tina mukoma Brighton pamutare Provincial Hospital, takasiya isusu mukoma Brighton vaitwa matesti, pakatorwa chinyama pabunduria chikaendeswa kulab kuti zvindoonekwa kunzi vana chiremba vaone kuti vari kurwisana nehosha yakaita sei, ikenza here kana kuti chingoriwo chimwe chirwere. So takatenderana isusu kuti 27 February ndo raiva zuva redu rekudzoka kundoona chiremba, nekuti anowanikwa Thursday. Although results akanga abuda before, ndakanga ndafonerwa ndichiudzwa uzi results aBrighton Madzivanzira akabuda chiuyai mutore. So taiziva kuti tinofana kundomatora chiri china. Saka ndakazoenda nezuro naBrighton, tikaenda mutaundi maMutare kwatakanga tandosiya results iwayo, tikamatora tikadzoka nawo pachipatara pana chiremba kuti chiremba atiudze kuti chii chiri kuitika pana Brighton Madzivanzira. So nyaya iri pano ndeyekuti results akazobuda zvichinzi igomarara kana kuti kenza. So zvazvabuda zvadaro, pakudiwa kuti Brighton aende kuHarare kuparere nyatwa, ndo andoonekwa nemachiremba ari ikoko yavanoti first stage. Ina handizivi maitiro acho ana chiremba avananga vachiita, but vaiti pane inonzi first stage haiitirwe kuno kwaMutare. Vaitaura nemazita acho, munandiregererawo, ina handisi chiremba zvenyu. Vaitotaura nemazita acho vachiti tikabva pastage iyoyo tinenge taakukwanisa kuzomonita tichitrita chironda ichocho kusvika chapera tiri kuno kwaMutare, but zvinotangwa zvacho kuitwa zvinotodiwa kuti aende kuHarare, handiti? So takabva tati chitibhukirai dheti racho rekuti Brighton aende kuparere nyatwa, nokuti ndo vanotobhuka vacho. So vatakataura navo vakati tivaone Monday. Nhasi Friday 28 February. So Monday ndichandovaona, kana zvichibvira ndinokupai update on Monday or Tuesday. Ndo pandinodzoka pano ndichikuudzai kuti dheti ratapiwa kuti Brighton aende kundoonekwa kuparere nyatwa nderipi. But nyaya yedu ngoma ndiyo. Ndisati ndapinda mune chimwe chirongwa, nekuti nhasi ndina Pastor Stephen Sharara vandinavo vandoda kukurukura navo panapa. Nyaya yangu iri pakuti movements ese atiri kuita naBrighton anoda mari. Pari kubudwa mari, haufambi pasina mari. Mukafamba munoda kudya. Muchipatara mwacho pese patinopinda pachipatara tinodhindisa kadi $9. So takadhinda kadi redu so far rinenge radhindwa, kana ndisikakanganisi 4 times. 4 times or 5 times, handichacherechedzi ipapo, but ingozivai kuti zvese. Saka chese chatiri kungoita imari. So ndichiri kupfuurira mberi ndichiti, hama dzangu we, vanomutswa naMwari vaya, inde ndiri kufunga kuti tichagadzira group rehama dzinoda kushumira Bhaibheri kuna Jacob rinoti kutenda kusina mabasa kwakafa. Zvinobatsireiko kuti titi kuhama yedu isina chekufuka kana chekudya toiti Mwari ngaakukomborere, enda nerugare uwanirwe nyasha, Mwari akuitire zvakanaka.
isu tichiona kuti anoda food, anoda jira rekufuga. So kana paine zvatinokwanisa kuita tinofana kumuitira, tozopfurira mberi tichinamata. Mwari vanotifarira, Mwari vanotiitira zvakanaka. So ndandiri kufunga kuti kana mukandikurudzira imimi, ndoda kutanga ndanzwa kwamuri kuti toparura here gurupu ratinoisa vese vanoda kushumira matambudziko akaita saya. Muri kuona kuti recently apa takabva kurasikirwa naZivanai wekugoromonzi uya. Tinoziva kuti inguva yaMwari, but nguva yaMwari yacho Mwari akatipawo simba pana Genesis chapter 1 verse 26 rekumeka madecisions, rekuita masarudzo, kureva kuti nesuwo tinewo contribution yatinoisawo pakurarama kwedu, zvichireva kuti tinofana kumhanya-mhanyawo. Handiti muri kuzoona manje, tinofana kumira-mirawo patinokwanisa. Handiti muri kuona. So kurasikirwa kwatakaitwa naZivanai, ndaitodemba kuti dai takakurumidza kumuona zvichida pamwe takaita something. So ndandiri kuti kune vese vanoda kupatena nesu kuti tikasangana nevanhu vane matambudziko akadai, akafanana nedambudziko riya reuyo wekupindwa neivhu mudziso uya wekwachigodora, muchikumuziva kana musikachamuzivi, video rake, nyaya yake yatiri kuisa paskrini iyi ndozve yakanyorwa yakaita. Vamwe hamuna kana kutomboiona, munogona kudzokera kwairi mundoiona munzwisise nyaya iyoyo. Vanhu vakadaro vanoda help. Nemwana uya wekuwatsomba uko, kana musina kuona futi, kune vasina kuona video iri ndirori ratakuisa paskrini iri, ndo nyaya yacho. So idzi nyaya dzakaita seidzodzi dzesedzi ndo dzandiri kuti kune vanoda havo tinogona kucreata WhatsApp group. Tacreata WhatsApp group tine tichitira kuti tikauya nedambudziko rakadai, dola rinosendwa, wotoisa confirmation kuWhatsApp, ndaisa dola, vanhu vese vanotozviona nezviri very transparent, right? $50 inosendwa, wokanda imomo, $5 inosendwa, $10, $20 yawinayo yauri toona kuti iyi ndingangobatsira, kuita kuti iwe ukasenda $2, uyu akasenda 30, umwe akasenda 1000, umwe akasenda $1. But at the end of the day, mari yedu inogona kutokwana kurapisa munhu kana kutenga zviri kudiwa paupenyu hwemunhu, kuti tibatsirane. Ndiri kudzokorodza, kutenda kusina mabasa kwakafa, kutenda kusina mabasa kwakafa. So ndo nyaya iripo, mamiriro panyaya yaBrighton ndo mamiriro azvakaita uye nepfungwa yandinayo. So ndichadzoka ndichikuudzai kuti tapiwa dheti ripi, asi tikanyambopiwa dheti racho tinee tisina mari. Tikanyambopiwa dheti racho tinee tisina mari, tikuita zvekusunganiza, tiri kutenda zvikuru kune vari kuuyisa mari dzavo, kune vari kuisa chinyararire vasikatodi kuzikanwa, vari kungoti ngaabatsirike kuti Mwari atiitire zvakanaka. Imimi vanhu imimi makatikoshera. Mwari anoona, Mwari anoziva. Bhaibheri rinoti musafurirwa, musanyengerwa, Mwari haasekwi. Icho chinodyara munhu ndicho chaachacheka. Ukadyara kuora unongokohwawo kuora. Asi tisakanganwa kuti Bhaibheri rinoti futi mabasa edu achaedzwa nemoto. Kana taidyara taiita mabasa edu nesirivha nendarama, achaedzwa nemoto. Silver haitsvi, gold haritsvi, ndarama haitsvi. Handitika. So asi kana taivaka neuswa nemashanga zvichangopiswa nemoto, tosara tiine madota. Saka tida kutendai zvikuru vose vakaisa macontributions avo, nevose vachapfurira mberi vachiisa, sezvatakuudzai kuti tikadzoka tikabhukirwa dheti tinenge tisina mari. Saka tikusanotenda in advance kune vose vachaita chikamu chavo pamusoro paBrighton naika, kuti Brighton aone kubatsirika, aone kurapwa. Handitika. Nhasi, thank you very much. Senguva dzose, don't forget to subscribe to our channel Utindi TV. Kuti Utindi ndokuti thickness kana kuti ukobvu. Shirova kuti kana washuwa nyaya dzakakora dzine udzamu unongomhanya pa Utindi TV. Right, mushure memanzwi ari kutevera takuenda pa chirongwa hurukuro nevazodziva vaMwari.
wagomana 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 uyai muone zvaitaka television Utindi TV yashata Otende Otende Utindi TV yaba kanjanda uyaikane muone euta kanjanda waya waita mukurumbira neutindi TV hamakan komana meta makumbozofambiswa wasina vana vavakuwana wasina varume vororwa nekuburikidza neterevhizheni Otende, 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 otende baba nesuo tasimuka tarirai